Ruthi naye Ruthi mari dzacho dzadziri ngopo hazviso zvakamutadzisa kuenda kuIndia chakamutadzisa condition yanga ari because pakakwana mari iye anga atosvika pastage vasingaiti ane madhokta akachimurapa Ruthi ekuti kana maikwanisa munonaono munzwisisa kuti sei asina kuenda. A lot of money was raised kuti akwanise kurapwa but hazvina kuzobudirira kuti akwanise kurapwa because madhokta time yakakwana mari yekuti aende unorapwa madhokta akazongorekomenda kuti condition yanga ari yanga isaite kuti akwanise kuenda kuIndia. Saka takangomirirawo tichifunga kuti pamwe achapora zvokuti azokwanisa kutrafera. Chakanyanyoitika pana Ruthi ndechekuti time yakakwanisa kuti nyika yese yatibetsera kureisa mari yekuti aende kuIndia. Anditika health yake yanga yadeteriorata zvisingaite zvokuti anga asakwanise kutrafera. Tiri kunzwa hedu zvekutaurwa zviri musocial media zvakawanda zvatisingawirirani nazvo handitika zvatisingawirirani nazvo but hatina mbobvira tapuhwa mukana wekukomenda zvedu ende ndine urombo kuti ndakaona pasocial media imi majournalists muchitambudza mai vacho I think she was going through a lot. Mwana ari kurwara ari muchipatara vachibuda mira ipapo sei mari yakafafa sei a lot of things handifungi kuti zvazviri proper izvozvo hapana isusu zvese zvekunzi inini personally handina zvandinoziva zvokunzi vakadyiwa mari yekuti Ruthi aende. Chinhu chakatarisa kuenda kwaRuthi ihealth yake condition yake yanga isaite ndozvandinoziva izvi zvokuti akatadza kuenda nokuti mari yanga yadyiwa tirikutongozvionawo musocial media. Oh my God. You have subscribed. You have supported us. It's time to partner with the JCTV Africa. You can advertise your products and services with us. You can partner with us on this journey as we cover more stories. Get in touch with us on the numbers appearing on the screen. Ini na Ruthi ndiri brother yaRuthi ndoitwa tofara Wara anonzi Ruthi Wara. She's my sister. Tirikuona isusu kuti Ruthi yakava hama yevanhu vazhinji vamwe vangasonomugova kusangana nayo asi nekuda kweurwere hwaRuthi nyika yese yakabatana ichiedza kuisa ruoko parwere rwake. Mungatitsananguriro here inini makuriro akaita Ruthi kuzosvika asvike paurwere hwazomutora nhasi? Akangokuro ari mwana sekura unongoitwa vana vese ari mwana wanga ari very intelligent wakaendawo kuchikoro akadzidzawo uno kumusho akazoendawo kutauni akakura achigara nambuya ake ndo akamuchengeta nemhaka yekuti ari muchechi I think ari kuma2 years ndo pakashayika baba saka vashayika kwakungobva ngoyamba achengetwa nambuya akazongouyawo kutauni achizoenda kuuniversity akangopedzawo after I think graduation. I remember kuti akagraduate was it in November then it was in December I think tiri kumusha achitotaurwa ake matambudziko ake kuti ndine ndaita problem yeBP saka tinofungidzira kuti urwere hwake zvokolapsa makidneys hwakonzerwa high blood pressure. Saka ndo urwere hwaazongoramba ainawo taingofungawo kuti achakwanisawo kuitawo zvemadialysis urapwa upona but urwere hwake hwakwira pakazorekomendwa nemadhoctors kuti no Ruthi akufanirwa dai zvaibvira aikwanisa kuitwa transplant kidney transplant but sefamiliwo takastrugirawo kuti tireze mari iyoyo but nyika yese yakazopindira yakaisa ruoko after mafriends ake arana chainonzi GoFundMe. A lot of money was raised kuti akwanise kurapwa but hazvina kuzobudirira kuti akwanise kurapwa because madhokta time yakakwana mari yekuti aende unorapwa madhokta akazongorekomenda kuti condition yanga ari yanga isaite kuti akwanise kuenda kuIndia. Saka takangomirirawo
tichifunga kuti pamwe achapora zvokuti azokwanisa kutrafera. Tinoziva isusu kuti mitezo, but unfortunately zvazongosvika pane zvakadaiwo kusvika ashayikwa avigwa today. Tinoziva kuti mitezo yekuti vanhu vadonate inokwanisa kunge ichishayika. Ruth akanga awana here dona? Pane munhu here akanga ari ready kuti adonate kidney kuna Ruth paakanga achinzi ari kuenda kuIndia kunopiwa kidney? My last discussion naRuth inini maererano nedonation yekidney, mama vake vanoenda vakamubereka vanga vari available vachiti vanokwanisa vai-offer kidney yavo kuti iswe pamwana. Tine imwe sister yedu futi inonzi Senzenhwara akanga aoffer zvakare kuti anokwanisa kudonata kidney. Saka ndo chete dzandinoziva, handizoziva hangu kuti papa nedzimwe here. Zvichireva kuti kidney yekuti ipiwe Ruth pane 2 dzakanga dzitoripo dziri ready kuti apiwe, asi chazokonzeresa kuti atadze kupiwa utano hwake. Chakanyanyoitika pana Ruth ndechekuti time yakakwanisa kuti nyika yese yatibetsera kureisa mari yekuti aende kuIndia. Anditika health yake yanga yadeteriorata zvisingaite zvokuti anga asakwanise kutrafera. Tiri kunzwa hedu zviri kutaurwa zviri musocial media zvakawanda zvatisingawirirani nazvo. Anditika zvatisingawirirani nazvo, but hatina mbobvira tapuhwa mukana wekukomenda zvedu. Ende ndine urombo kuti ndakaona pasocial media imi majournalist mchitambudza mai vacho. I think she was going through a lot. Mwana ari kurwara ari muchipatara vachibuda mira ipapo sei mari yakafamba sei, a lot of things. Handifungi kuti zvava zviri proper izvozvo. Hapana isusu zvese zvekunzi inini personally handina zvandinoziva zvokunzi vakadyiwa mari yekuti Ruth aende. Chinhu chakatarisa kuenda kwaRuth ihealth yake, condition yake yanga isaiti, ndo zvandinoziva. Izvi zvokuti akatadza kuenda nokuti mari yanga yadyiwa tirikutongozvionawo musocial media. Zvakare isusu sefamily, handitika ana mai vaRuth ana sekuru tasingakontrole isusu vanhu vanga vachirana GoFundMe. Handiti saka zvokuti kana vanhu vanga vachirana izvozvo vane mari, tiri kunzwa dzimwe mari dzisingaiti 100,000 machiti handizivi kuti akabuda here. Kana akabuda vasino kuaunza, it's unfortunate. Hatizvisiye zvese izvo, kungozviverengawo pamedia, ndo zvazviripo. Saka kana zviri zveshuwawo zvekuti pasi rese rakareisa mari dzakawanda kudaro, takuda kutodzokera kune vanhu vacho vanga vachirana zvinana GoFundMe zvacho. Handitika ndovotaura kuti mari yacho yakaenda kupi, because taona kuti family yedu yatanishwa stereki. Chinzi takadya mari tisingadi kuti Ruth arapwa. Hapana anga asingadi kuti Ruth arapwa. Munhu wese angaida kuti dai Ruth arapwa apora. Handitika iyewo chachiti chishuwo chake chokuti dai arapwa aita apora. But well, ndo zvazvazokupera zvaita izvi. Saka vanhu ivavo vanga vachirana maGoFundMe acho vachitrai kureisa mari, tinovatenda zvikuru nemari yangu areisa mari yanga yapo yekuti aende. But mamwe mafiga manje akutaurwa emumedia maybe achiri kunzogwa, hatizivi zvakafamba sei. If there is need for investigations, rambai muchiita ma-investigations acho mutiudze kuti chii chakaitika. But as far as we are concerned, zvinhu zvese zvakapuhwa paRuth naye Ruth mari dzacho dzava dziri ngopo. Hazvisi zvakamutadzisa kuenda kuIndia, chakamutadzisa condition yanga ari, because pakakwana mari iye anga atosvika pastage vasingaiti. Ane madhokta anga achimurapa Ruth ekuti kana maikwanisa munonaonawo monzwisisa kuti sei asina kuenda. Tinoona isusu kuti kana mwana achienda kuchikoro munhu wese anenge aine zvinhu zvaari kuti inini ndida kuzodaiso kana ndakura. Asi naRuth tikoti achingobva kupedza chikoro urwere hwakabva wamubata. Chii chamunoda kutaura muri hanzvadzi yaRuth, chamunoda kutaura pamusoro pezvakaitika kuna Ruth kuti haana kana kuwana mukana wekushandisa dzidzo yake? Inini ndinobhilivha muna Mwari. Handiti mwana anogona kufa achibva mukuzvarwa. Mwana ofo pamwe grade 7, mwana ofo apedza form 4. Tinotenda Mwari kuti Ruth akakwanisa kukura
kutosvika kuuniversity, but unfortunately akafa asati achangopedzawo graduate. I mean akarwara achangopedzawo graduate amba atadzawo kushandisa zvidzidzo zvake. Saka hatingatongere Mwari, tinongofunga kuti nguva yaMwari neyangokwana. Kune vanochemberawo kuchena musoro, kune vanochemberawo kusvika 100 years, kune vanofa vachibva mukuzvarwa, kune vanofa vachiri vana vadiki. Saka hapana chatingataura, inguva yaMwari. Mataura mimba mamutaura mataura nyaya yevanhu vakabatsira chii chamuda kutaura kuti Zimbabwe tinoona kuti nguva kana paita dambudziko vanhu vanoita chirwiramwe kuda kubatsira. Mashoko amungade kutaura kune vanhu vaisa ruoko paurwere hwaRuth? Vanhu vese vakaisa ruoko paurwere hwaRuth ndinovatenda zvikuru. Isusu semhuri takatoshamiswa kuti vanhu vane mwoyo wakanaka kudaro, ende dai varega kuitira Ruth chete, ngavarambe vachingoitirawo vanhu vese vanotambudzika vachishaya mari dzekunorapwa. Saka ndinotendawo neeffort yese yanga yakaiswa nevanhu vese vanga vakaisa mari dzavo ipapo. Unfortunately guys, mwana atadza kusvika pataa tichida tese. Saka ndoramba ndichitenda zvikuru nezvamakaita. Totenda pasi rino rese wese akadoneta sendi rake. Thank you so much. Mwari akukomborere. Ndingangoda kubvunza kuti ndamubvunza chinhu vanhu mataura kuti mafigures amaiona pasocial media ari bit12, imi mungatipo here maybe an estimate yakasvika kumhuri? Zvakaitika ka hatina, inini personally ndinogara kure, saka ndasi indirect contact nevanhu vanga vachiita zvinhu izvi. Saka ndasinganyanya kufollow hangu kuti mafigure, but I know kuti around 30,000 mari iyo yakasvika. Ngazoti ndani vaita izvozvo GoFundMe yasvikira kunani? Ini handivaziyeni. Chandinongoziva ndechekuti vangoreceiva mari vaipotawo vachipa amai naRuth wacho chete. Mari dzita refamily ndori kushatiswa rashatiswa zvakanyanya. Vanhu vari pasocial media vazhinji vacho vari kuzviclear vatoti nimi unaona mai vachibvumburudzwa. Vakabvumburudzwa zvakatirwadza chaizvo. It's very very unfair zvamaita izvi. Sema munawo matanhera amuda kutora kuti zita renyu richeneswe like mapurisa kana chii, because mafanzi akaenda papublic andimona saka kuti shuwa ndaona mautara vanhu vemhuri yekwaRuth vakazoshandisa mari shuwa achiti hamuno matanhera mungade kuita kuti zita renyu richene. Handifunga kuti pane matanho atingatori isusu kuti zita richene, because kwatiri tatangoona kuti hazvisi necessary kuti tiswere tichiresponda kune zvinhu zvepasocial media. Because social media zvafanana kuti izvozvo tiri kutaura, so hatisi kuziva zvamuri kunonyora. Mogona unotanga kutondiataka muchiinterpreta zvandataura in your own way, handitika. Saka there is nothing we can do kucontrola social media. Handiti ingotaura zvamunoda, but I think iwo zvamaita izvi zvakanaka. Kana mai Ruth vazorora, handitika, maikwanisa kuzova-approacha zvakanako, handiti vanyararo vazororo nenhamo yemwana, munzwisisawo kuti zvaifamba sei, pate kuvabvumburudza kuma muchiita kwekwe. Zvazvisiri right. Ruth anga achirwara ari muchipatara, vari kubuda muchipatara vaona mwana condition yake haisi kuita, makamira padoo muchivatambudza. Handifunga kuti zvazviri right izvozvo. Harassment isingaiti. Ndine mubvunzo wangu, sefamily tinoziva kuti kuna vanhu vanotaura, hapana here mamwe mashoko amunogona kutaura pamusoro penyaya dzekuti munhu pakaitika chivanhu, nekuti vanhu vari kuti zvinotsanangurika sei kuti munhu achangopedza chikoro otadza kuzoshandisa dzidzo iyo anga aitata sekuti achazororamisa? Tiri vanhu vatema, handiti tinotaura zvatinoda, but inini hangu personally ndiri munhu anonzwisisa kuti vanhu vanorwara. Kana varwara ponguva nozvi, vamwe vachirapika vamwe vachipora. Handiti ndofunga tine zvirwere zvakawanda zvinoitika zvirimo muno muZimbabwe, even paifa vanhu neCovid. Handiti tichiziva kuti tine COVID vanhu vaingoti aroyiwadi
saka inini hangu handibhirivhe mune zvekuroya zvese izvozvo. Ndongobhirivha kuti mwana akarwara apedza university obva zvangoramba kuti apore, ndizvozvo chete. Zvechivanhu izvi kana kuti zvechikaranga kana zveuroyi zvimwewo izvo. Wese tisina proof yacho yekuti akaroyiwa kana kuti hatina zvatinoziva pazviri zvese. Chatinongoziva ndechekuti madhokota akati mwana uri kurwara so chete chete.